Baba, what's like that? So there I go from Chimbe. What's the yeah, I got Babu. And you need to fill in the emails of the list. I got. Momento você avança. Sim. Momento você. Vai lá nele avança. Tá Mariam. Mariam. Da Mariam. Da Mariam. Da Mariam. Mariam. Da Mariam que vai comer. Da Mariam. Chico em mim. Chico em mim. Isso é Maria. Uma prisa. De uma prisa. Na casa. De Deus. Hapana na tambo ndio suri. Mungu wewe. Unyoreni mali yangu. Senhorita? Segu? Iwe mkwama nayo. Senhorita mwabe. Ndipo kama leo ngirapa hii. Senhorita mwabe. Ndipo leo na mkwama nayo. Aba mna utsije zeshua. Kudura mali yangu. Kura hiyo huko. Kura hiyo. Yuwi. Iwe ngoja kama leo ngirapa. Ndipo pale hapa. Kama unisungire kwa nini? Kwenda ikasema Wabashi wangu wa moyo. Unizungire. Bora kuna mpasa makwama. Na hiyo ngoma naiwe gani? Makutoenda Joshua ile. Dipe mali yangu kan. Woo! Woo! Ewa magawa. Dura mali yangu. Mali yangu. Dura mali yangu. Iwe ndiko tipa mali. Ndipe mali ndipeke. Ndipe mali yangu. Nyumba.
ava maya vakakudza here vamuri kuti landroad vakakudza here kuti vakashaya mari mumba chokwadi vakataura vakatomboitsvaga vachiti yamunamboone vakatoti vakufamba vatokuonekai vakatobvunza 2 days takakwana kana pane munhu achibira mari yangu achezvomba ndimataura adakudza sisi kuti zvikobiri vanaba koyo sisi akambokuudza iwe here sisi wenyama ndovanga usingambonyaudza kuti vakatora mari asisi wako wanafuda zvintu zvasingagone kushanda sisi wako anda zvinhu zvasingagone kushanda handizvo udadziwa kuti anabira ana mamona handavasi kubira kana varume kai udaziya unoziya handizoziva zvaangupa udaziwa nchito yake yakuruka achiti adaoruka mhiri wamakungu akatsvaka kuhodhahodha chiyani Mbavha beni uya ndatsika yake kuti ana achinohodha kunze kenyika kwachita sei nemambala kai udaziya udayemura kuti sisi wana njito zvaari kuita munyumba make kushawa kwari kuita ana njito yachiyani yanapasiwa pei kuti anota basa leno mpapei adambokuzawo kuti mwese wapera akambo imi munogara naye ndinogara naye hanzi akambokuudza here kuti mwedzi wapera pakuti kana rendi kana chii ndinofuna musiya so asigara sinya so hanzi ndambomusiya kadai manje munhu wamunofanira kukumbira muzoti ndiye wamakagara navo hani yacho muri kuziva iri panapa aona kudaro iwe kana kuti pamwe hamusuzai nyaya yacho amai zvakafamba sei kuti muye panapa vanzwe vazive zvakaitika ndakavabvunza kuti panatora mari yangu yemumba hapana kana akadai mari ne2000 hapana kana akadaira vese kati munhu ndoita nenjiri anopinda munamba mangu atingati mari yangu kana pana akatora kana pana akaona ngaazisei zvake isati ndatsvagawo hapana kana akadai 4 April ngazona mutv nevakomana vashopui vakaba mari yemunhu saka pane vanova kuzvita tsvina mariyo saka kana mutv kabofanaa tegese ndiende nhamba ndakana nhamba dzasekuru mutv ndategediri foni idzwe tv shwaito padini una foni kataa tiriko una pamadirection tindie kuno kana zvikogaziira zvikona sekunobva akaba mari uchamuona wanipa zvavakandipa ndaenda kuno saka ndaenda kumba ndopanakabvunzwa nevasikana zvikanzi nhaik mama ukaenda ikoko hamuna here zvamunoziva zvakaitika pamukomo uyu panyaya yemari atoita wetika kutogeza weti akutoitavirataure zviti achitira zvarotezvo ndikati aina handise handinakwa ndakamboenda ini zvikanzi aiwa one zvikuita achisisi vangu kuno handiti naye vanhu imi ndimunogara naye chii chatakuitika andikangoona kuita zvina pfungwa zvake kutokanda maplate panze vachingorasarasa zvinhu vachidedzera kuti ndida mari yangu saka ndatadza kunzwisisa kuti mari yacho ndopandakazongoti rege ndingononisa mari ndo yavakatora ndopandakazobvunzisa kokureta alright sekuru vazukuru venyu vauya tiudziye kuti zvakamira sei tindariti udaona chiyani muzukuru wangu ona zvinoita vazukuru wena wepo udabwera udati wanyabezi ndinafuna mkonzi nkhani izi udati ndingafuna matenda yakuti ndinafuna kuti ukaya pano wati sekuru ndikabirwa mari yangu ndakakuti iwe ukati ndoda ndigadzirirwe ngatoda kugadzira mushonga upi ukati ndoda wandakaona wakomana ushe kunze angu achirutsa ndikuda kuti achaye munhu wache ndizvo wakataura kani
Ya, muntu wako ndinalo Mbamba msukuru wanga. Zikobiri zanga ndizazifuna atanipasa. Munhu wako ndiye akagara apa akubira mali. Zvaunafuna udataura pe. Iwewe mali yako ndio anawafuna unofana kuchita anani wao kwa mali yako. Uye ndiye mningina wacho. Ndiye anzazi yacho. Ndimo msinungura mali kwa kufanana. Imi mama zacho. Uye asinungurwe kana usina kulipa mali. Ya maya yakatolo. Ine zafuna zikobiri zanga za msunungura. Uyezvo kunokudala uchazodiwa futi mwe mali yekuti ndimusunungure Mwamba mazvinzo. iwe msukuru wanga udanipasa zikobiri miri ntirikezi kukonza nkamis ndauka kachana kukonza nkamis. Iwo muzukuru wakauya ukamangala ukaisa mali yako wakabhadhira kunokudala kuti ukwanise kubatsirwa dali basa iri. Mazvinzo afanira kudzorera. Pasa zikobiri zako msukuru wanga. Imi mudzosera amai mali yako. Mwamba Iwe ndio mukomana ndio baba kale. Amai tine urombo nezvakuti ndinotarisira kuti mangwana zvakafamba zvakanaka pandienda kwanisa kuona pashume ipapo ndouya ndichibatsira tichizoti semunhu akane zvinhu zvakewo tombotengesa zvimwe kuti tikupei hazviiti asi tikatengesa tokwanisa kuikafa maidzi ndokuchema kwatinako tichiti mutinzwiridzi ane chii chinotengetseka here? mativi mafiriji Imimi kana mangamsipo imimi pa 2000 chii chamakaona chaitika pane munin'ina wenyu paupenyu hwake because kana mari haivanda chii inda ingomunzwa chimuti ndakubuda dakunounda ndanotora staff yakawanda saka saka yekuti munhu ane mari yake but kuishanda kwaenda kuiona taishandisa udadziwa zinaita ndifunga kuti akaishandisa isekapera ndifunge saka ichiripo handiti munhu aida undonohodha nada udadziwa zinaita dzintu dzakujonja Zvida nezvekubaso. muntu udajonja zikobiri za nyokwa mwamba Munhu akaba kuna mamuna wake udauza mamuna wake kuti anyoko wangu adagara na kunyumba wana zikobiri mwamba wafika muntu lo wafika watata zikobiri wafika wapasa mamuna wadapanana zikobiri za mamuna zikobiri za mkazi mwamba wadauruka na magori moto mma ndarama yose kajiwa uya akalipa akatora mali ane munhu akaudza asi munhu ndewechirume vakabatsanana kutora mali iyi munhu akapinda mumba achitora mali munhu wechirume vakazosheyana neushu uya akati pungwe ari kubhawa nemumwe munhu anga anayo achidya mali udanimva mukunzi asanadziwa kuti ana zikobiri anyoka ndiye vanabangwa na mankhwara uyu ndiye aitoziva kuti amai ane mali kulibe teriko rinakwera kulibe kudziwiswa na muntu kuti kudachiyana mwabva mbavha hapana paimbofemberayo kuti pane mali iripo mazvizvo muntu udauza muntu udanjonja zikobiri muntu ro unabambiwa udanya saka ushu ndiye munhu akaba mali ndiye munhu atobata unamba semimba indenyi pamugara aya maloja enyaya vanogara kukoteji here kana mimba imwe udaona chani kuipa kwake udaona nyoka vadamfuna muntu muona kuipa kwake musikana amai mimba itogara naitotora semwana kamwana adaita zonze panyumba anyoka wadakuruka kudaona wamafamilia adauruka adasiya zonze adasiya manje hake kana makada kufamba maitosira zvamunosira mumaoko make kuti ndakugobuda pamba panosira mutuna pamba ndioneka iye walibe vantu vamvimbo kuziva kuti mali makiya anopaziva muntu ndagara kupera wadati muntu wafamilia muzvimbo yanakhala walibe kuziva kuti muntu ndagara kupera wadati mwana wapanyumba peneo kana vagarisana venyini manguva yamagara mese havatozvizive kuti inogena nderiti yangu vanja ndinari kugeza ine ndizamubvunzira vegazi rake vafirika kuti ndinafuna zikobiri zingazi ndikamusunungura chokuvamba ndinafuna mushure muzanana kwenyuka ndichandinoda chekutanga chekuti mimunzwanane kana manzwanana mozotitsira mumaoko medu tinofana kubhadhara futi mari kunokudai
Kana alipo mali yangu anisungu Yo, zingadi mabvunziro kudarikanya. Baba. Kulanga kana urachita. Iro wa. Nawo. Aiwa rinzi. Ndikurinzwa ipapo pese ndogadzirisa ndagashira nacho. Vape. Iwe sikomiri astora kupi? Inini ndine mapindango wangu fotike yangu iri kumaflows. Mzukuru wako kwa Nyabezi kwa kwenda kwa Nyabezi kwa mjini. Unaziwa kuti iwe atezora kwa damirira komiri. Apo yo kutaka kuti une fojere kumaflows ukatezora kwakamirira mari. Ndamanga. Ndikunyemera. Kazi unopasa atezora Uyo iri nyaya yapinda mumusha. Ani makatokulomisana zvavakapesana here kuti problema. Papagara patori vakatoshanda nemudzimai mari. Yachenjera nyumba yako inapudziwa na asisi nakuda kwa njiti ya makonze. Hapa. Saka mudzimai wakashanda naye gore rese mari yacho izongopera shanda kulima kunorwadza tozizi. Mari yacho bva yazongopera because foja yamakari anodarika here mari yakatowana mari 2000 yakatowana nzodzi yake. Mabhero mangani? Afunga izvezvi zvikune 7. Mabhero kune mamwe akasara here. Kune mamwe angachira akasara. Saka kana yakangogradwawo zvakanaka ndokutarisa kuti zvinogona kufamba zvakanaka. Mukaza kuti ndirakuruva kunyumba kwetu. Ibe komini ndinashandira mahara uregechani. Kokalambwa nemukadzi manje uchaita sei? Tinongotaurirana tingarasa kuti muntu unari kupambanisiwa zvintu zvake izvi adziwe kuti vacho vadatsaura Vanyabezi vadatsaura wamba hanza ngokubvunza kuti tinonesana masaidzi ese toziziva tiri kutaurirana munoona kuonesana nemudzimai. inotia problema kureketana vasikuranga tatomira sekuru muye mbavha isunungurwa tozotaura naye kubva kuba kwakashata. Izvozvo nemari kana uchibira chemberi ukutemba kumaflows iko mali yangu ndiye idapasa zikobiri idakonza zikobiri kupasa vantu zikobiri zakuchonja siyani kweli ko sekuru mati mimi uyu neimwe mbavha ndo akazoba mari kweiyo mbavha iyoyo inoitwa simwe yacho abi yake ilipo kudziwa ndiramusa muzukuru wanga ndikati aya ndireke pene ndikonze muntu udari kukonzeresa nkhani izvo ndakaita mushonga wangu muntu udamirira nkhani yake ndakatumira mushonga kuti ubate uzvo nokuti ndiyangachiziva zvese ndiyakuziva pane vanhu ndiyakatidaidza munhu kuti atore mari asi uzvi ndiyakuziva ndombavha ina mawanda. Saka tsano imotozotaura nehanzve dzenyu ikuendesei kune imwe mbavha biyake vabatsirane kudzosa mari yei amuna wake pene hanzi chikomba yake kaye pamwe sisa vandochiziva hamuzi here mukomana wake ana manenge ana wanda una manenge mamuna unaona hanzi ana wanda sekuru kuri ndau ilibe mamuna wake udafika nzvimbo udaziva kuti anadzita lake lakudziwa liyani Sofia anonzi zita rake anodaidzwa siri rake pachitupa anodaidzwa kunzi Sofia. notera problema vazukuru vanga teda riti anyoko unakoza nkhani zenyumeka saka ndinati mumboenda panze handirika mutaurirane zvamataurirana mimigogo muzotizivisa kuti mari yenyu mukupiwa rini ngamba zvamunenge maurirana nawa motizotizivisa uyo musikafya ndinamupasa mangwara yamwe acha kuduka kunyumba akakuina charara pene mamwe adakora mangwara yanga hanzi apa chambomba mushonga womusunungura unoona kumba hope achambolala wanga muzi anoona kuzoya kumba munonotolala naye kuno muzoenda naye mangwana nyumba anyi denda lakunya aiwa ndidala kusunungura ndakusunungura kudala hanzi denda rakuzviitira riri aya ndakumusunungura wanga ndatomusunungura zvo zvaachaita futi asi gogo avanoenda kwanodzokera kumba gogo anoenda kawasiku uyu murwere ndiari pano kwa mkaranga adaurika kunyumba kwake hanzi ava gogo anoenda zvava kumba kwava murwere ndiaripo ada kusunungura ndafuna vatanga vasanana asi chekutanga imi muchigara pasi munzwanani kwino palibe gakawa
Pasina gaga monzana na unakoza gaga mkaniza indi na mali. Mozi magaka wazza kuira nako ino kusiya zvakadaro. Uyu ngaende vanopiwa college koko yapiwa college yapiwa ageze anotonga wada kuzopiwa. Ngabude aende murumu. Bathroom mimi sisi wacho kamninginera me. Pinda nawo magezi. Mshonga yakuya kwapewa mshonga. Mwane mkana kuzoita kusanganya munzanani. Kuganira poba mnabatrana na warabaji wanga panzi. Mbatrane mwende. Obeba. Niko shatsa dwelo. Baba mbele. Baba labda tena. Ndio maelezo. Sana kuseto na mabataroni. Ni mshojeto. Atigo. Ah, 2006 tambana. Notera problema mzungu wanga ine kama ndakwanza kwanza. Yakuza kupasa manja yanga kubera. Nawe nakatoigadzira ndakakuudza muzukuru kuti isiye maoko mangu ndikugadzirire. Magaita basa siku na kuziya Mbavha. Ndazorora mawa mzukuru wangu kulibe ubera pano ndaziwa kuti kani yangu yashura. Ugwere nkwanze nkano saba za mafibili ya ubera. Wamva? Anzaiwa pano pa. Ndagwera so mpepo zinazo zinasokomeza. Wamva? Panapa wakupa ziyo kadda muzika mpota jacho ndona. Mazinza mzukuru. Ndakudai zvaita ndatopiwa ibaka nakugara pano. Chako mashamba kanzi kubikwa futi kumba. Pane munhu aenda unomubatsira. Munhu alendrodi mukada semba yenyere zvinogadzirisa. Mara akazvizokorodza futi. Achazvizokorodza futi hachambozvizokorodza handi abvira ikoko mama wari uchirikoko kuita nenge. Svina. Ndaona chani mzukuru wangu. Ndaona sisi wako. Iwe mzukuru kona hanzadzi yako. Ya ndidafuna ngalo pansi mfamilia. Mafati mugare pasi na amai vakazwanana kupera. Ulibe usadana na wanye mpumiseni ipo. Mzanana naye na amai uyo tichaya kumbomusunungura tichite zviri nani. Handiti? Zvakanaka. Zvibwera mzukuru wanga mukasiwe mankwara. Mawa. Iwe udapita kwine kwino udabwera mawa. Uchakura pano here handichaita se. Akana chikoni Zvakanaka. Zviri kudukana mzukuru wanga. Zvakanaka sunungukai munotaurirana henyu tidazonzwa kuti mavererana zvipi. Mamba. Hazvinzi tinotenda. Madini, kuzulata, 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 Aiwa, haka.